Pane chitiko chinoshamisa chavhundutsa vanhu chamunoziva kuti aiwa kupiswa kwakaitwa musika mukuru wembare. Pane mashoko yachita kuzvinzi aiwa mukambopinda muguta reGweru reMidlands province mukanaona kudzanai bus terminus, aiwa munonyatsa kuona kuti ndo plani yakarongiwa nevakomana veZANU-PF vakanopisa Mbare musika. Vari kuona kuti aiwa vada kungotora this supermarket kana kuti this rank kuti vangokwanisa kugena mafanzi sezvavakaita kudzanai bus terminus iri muGweru. Saka ndapinda mashoko anodanyirwa nakomana Kozwa neKozwa Intelligence yatipambira nawo inotipa subscribe like or turn on the bell kuti tipinda vanoposta mapictures amuri kuona ayo amuri kuona ekudzanai bus terminus amuri kuziva kuti yakukontrolewa iri kunzi aiwa is an ally kana kuti munhu ari muZANU-PF ari kurana this maprofits achimatora anyange achinzi Mbare Inferno. You know what happened at Kudzanai rank, where a private company owned by ED Sons took over a rank from council and renovated it, then collects money. It's the same situation you face. Mayor Mafume is aware of the deal. Let him argue, then we expose details about land barons at work. Panapa vakomana veKozwa, vakomana intelligence yeKozwa mashoko ari kubuda itaura mazuva anoka aratidza kuti vakomana vakajamuka, vanhu vatinoona kuti vane ma-inside information atinoona maexposero avari kuita ane relevance information ka zvogona kungova chokwadi. Tichiona vachitaura mashoko ekuti vakomana vekuMbare vakapisirwa musika wavo panapa ndozvakangoitwa kukudzanai kuti vakomana vangobvisiwa panguva yecovid. Vanzi aiwa ibvai pobvisa zvinhu zvenyu, vakomana vari aligned kumasons emutungamiri wenyika vatonzi aiwa torai mukwanise kurana mari dzese ndiye munenge muchitora. Panapa vari kachiti aiwa these are land barons, hatisi kumada, toda chinji munyika. Vanhu vanofanira kushanda zvakasununguka, munofanira kudevelopa zvinobenefita to the state not kuma-airlines. Tonse mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section yedu, usama subscribe or like, and turn on the bell icon.